Ndichingamidza kwachiri tapano paZenews tichivhizita ndinonzi Elizabeth Mabusha kutendai netsigiro yesama kutipa tikuona mukusubscribe nokulaika muchiramba muchikomenda zvakare. Ndifunga vazhinji maichema mukati aiwa imbomanyayo kumusha kwedu kuMash West uko mumboendawo kumajeri ariko kusarati aiwa zvido zvenyu ndo zvatinoita. Nhasi uno tauya pamusha weChinhoi Remand Prison pakati aiwa rikaiti mhanye mukati meguta reChinhoi. Tinonzwa hama dzedu dzigere pamusha iwoyo kuti vari kurarama sei uye ndedzipi mhosva dzakavapinza mukati meusungwa. Tinzwa zvakare marehabilitation activities avari kudzidziswa nanasekuru nanagogo vari kuvachengeta vari pamusha iwoyo. Nhasi uno ndaita rombo rakanaka, ndagara nomukoma wangu ati aiwa imbouya nzvadzi timbokurukura nyaya dzakaita kuti ndizosvike panzvimbo ino, asi zvisinei ndati uyai tigare tinyatsonzwanana titaurirane kuti nhau iyi yakanyatsofamba sei, ndinzwewo zvichemo zvavainazvo kubva kuno kwatiri. Mukoma makadiki? Tiripo makadiwa zvinosisa. Aiwa ndiri nani namino kuno kuri sei? Kuno kuri nani tinofara. Naika tashanyira kapano pamusha wenyu paChinhoi mani. Tinokutendai nerudo rwenyu. Naika mugere zvakanaka? Tigere zvakanaka. Naika aiwa tichitenda Mwari. Zita ndiani ndizive? Zita ndipiyanga Mashanti. Mushande kukunzi? Musha kuKenzamba. Kenzamba? Makonde. Makonde? Yes. Okay. Makura sei chakati? Ndine 39 years. 39 years. Mama nemhuri yakakura sei? Ndine vana 3. Nemudzimai? Nemudzimai. Kosei vanhu vachikanganwa mudzimai? Mukangobvunza kuti nemhuri yakakura sei ngo ndine vana 3 kana ndine vana 4? Inhau yokuti unongobvunzwa kuti une vana vangai. Aiwa ini ndati mune mhuri yakakura sei? Alright, ndine madzimai 2 nevana 3. Mune madzimai maviri? Mukuzvimanija sei tozoti madzimai maviri akashoma kugarisana? Vanogarisana, vanongoda kuti baba usaite chikuwa. Baba ukaita chikuwa madzimai anopesana. Yes. Mudzimai wekutanga makamuudza sei kuti ndakumbotora mai? Ndakazongomubhadhara wakamombe mushure monge ndatizirwa ndatobatikidzwa ndiri kumba kwemusikana wangu wandaifandidzana naye. Saka zvakangoita fast? Zvangoita fast ndikandazongoendawo kunana dombo ndokumbira regerero. Vazvanzi abhadhara kamombe kekuteta ndopandateta. Pandakateta ndopandapiwa mukadzi wangu vakutogarisana. But mai mune maishuta kunze. Ndonzwa pamakabatwa makabatwa namai guru here ndi ndakabatwa nana Tsano hanzvadzi dzemukadzi. Makabuda sei? Ndakaenda kuna dombo wangu ndiye akazonditsanangurira kuti handi tinoteta kumukadzi wako mukuru kuti tikwanise kuripa kuti mukadzi uya auye pamba. Kwangu hakuna fight. Plus vanoenda kuchechi vanhu vakanzwisisa shoko raMwari. Aiwa ndinega ndatanga kunzwa. Uzongonzwa kuti vabarika havanzi mubarika moto musiso. Vanhu vachingokikiridzana chete. Kune kumwe kozoya kumwe kwazvakanaka sekwangu abarika riri right. Hande mukoma tasangana pano paChinhoi Remand Prison. Zvakafamba sei kuti muzosvike ini ndakatenga mombe nemumwe wangu shamwari yangu awirwa nedambudziko rake ndibva anditengesera mombe. Iye pakunditengesera kwaakaita mombe akanditengesera mombe yakanga isiri yake, iye akanga aritoriwo mushandi wevamwe mai vaitoshandirawo. Iye ndiye aigara pamba, mai avaigara kubasa. Saka mai ava vazouya vabva kubasa vakasvika vachisangana nemombe iye iri pamashopu yakabopewa pangoro. Ndopa vakati mombe iyi ndeyangu. Vachinosvika kumba kwavo vakanoona mombe dzavo dzakashota, iyo mombe vaiona kumashopu. Mai ava ndopa vakabva vaenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa mumwe wangu ini ndopa akabva atiza. Ini ndibva ndazotorwa ndibva ndasungwa ndibva ndawiswa kujeri. Ndauya kujeri kuno kukoti mumwe wangu haana kubvira unga auya. Munhu aiuya kuzoti roverera mukadzi wake achitaura kuti mombe yakabiwa. Ndokugara kwandakaita mujeri. Hande musi wamatengeserana mombe nabhuru wenyu pakanga paine mapepa here anoratidza kuti shuwa mombe ndeyake uye makatoenda here kuno clearesa mombe kuti muzosvika pakushandisa sei? Chinhu chaakandiratidza ikadhi zvokunyorerana sekumusha tanga tangojaira ungoti vanhu vakagarisana. Hatina kunyorerana asi kadhi remombe akandiratidza kadhi raanga inapa nokuti iye anga ine dzakewo mombe 2 dzakanga dziripo.
saka ndakabva ndangoshandisawo kuti 100 dzakadhi mombe ndeyake ndokutora kwana ndakaita mombe. Saka mama pana na mari yakawanda sei? Ndakabvisa 260. Mai apa vakasvika vachiona mombe iri pangoro kumashops vakambotaura nemi here kana kuti? Havana kukwanisa kutaura neni asi vakataura nevana vanga vaine mombe iyo polisi. Musi wamakasungwa zvakafamba sei? Makasungwa mukumba makasungwa mukoko? Ndakatosungwawo nditori kuGoriti pandakateerwa nemapurisa. Mapurisa ndiye akasvika ndibva vandisunga ndiri kuGoriti. Mamuri kuGoriti kukenzamba? Kukenzamba. Vachisvika mapurisa makazera kuti nyaya ndeyei kana kuti? Handina kukwanisa kuziva nekuti ivo vakangosvika vachinditi handei unodzoka mai manje. Vanditi handei unodzoka mai manje. Ndakazobvunza kuti ndiri kuenda kupi. Zvakanzi handei tinotaurirana kune nyaya yadonotaurirwa kupolisi. Saka pandakaenda navo kupolisi ndipo vakasvika ndakutonzwa vakudza vamwe vavo kuti tauya nayo mbavha yemombe. Ndibva vakandiisa mumaseo. Vakutondibvunza kuti ko mombe unoiziva here? Ndakutoti iyi mombe iyi ndinoiziva nokuda kwokuti ndakaitenga kune mumwe wangu anonzi Boido, ndiye akanditengesera mombe kuti igare pamba pangu. Ndakutovatsanangurira kuti dai mombe iyi yakabiwa ndanga ndisingatenderi kuti ibopewe kuenda pamashopu panova pairi kunzi yawanika naamai vanova varidzi vaeni. Ivo vakandita ivo nyaya inonoperera kumatare ndokuuya kwandakaita kuno kukoti. Ndasvika kukoti ndibva ndanzi enda kujeri. Ndauya kuno kujeri ndakabva ndatongwa makore anoita 9 years. Pa9 years dzandakatongwa inini ndiri uku ndaichibva uko ndauya kuno ndakatanga kufunga kuti inini zvandatongwa 9 years mujeri ndinombonzwa mujeri muchinzi kujeri kunouraiwa vanhu uye kujeri kunodyiswa vanhu simendi uye kujeri kunorohwa anonzi makadzi. Ko inini ndinosarira papi ndiri kunoko kujeri? Ndo pandakatanga kutorwara ndiri mukati mekujeri kunoko. Ndiri mukurwara ana sekuru ndopa vakauya. Ana sekuru vasvika ndopa vakatanga kunditsanangurira iri riapo. Kusvikirawo vachinditsanangurira kusvika ndiri tongorarama ndiri tongori mujeri ndinavo ana sekuru vachingondibatsira ndiri ngoriwo nana sekuru. Vakauya vachiti chii ana sekuru? Ana sekuru vakauya vachinditi muzukuru wangu hausiriwo watanga kupika jeri. Majeri aya akapikwa nevanhu vakawanda. Uye iwewe usazvidye moyo, majeri anopera. Sezvo iwewe uri kuti hauna kubawo vatengeserwa munhu. Dzamisisa pfungwa dzako. Uwane chinhu chokuita uri muno mukati mejeri. Isisu tichakubatsira. Zvaunenge zvakunetsa unouya kwandiri tokubatsira. Isisu tiri riapo. Vanhu vaiuya vanga vakatowanda kuburikidzana nasekuru nako ana gogwa vachiuya hama dzakaita nguva dzisingauye mushure mokunge dzanzwa kuti inini ndatongewa vachitoti vaitotaura mashoko vachitotumira vachiti unogona kufira kwakare anofira kwakare. Saka inini ndauya kuno kana sekuru vachindibatsira vachinditengera sipo. Ndakasvikira panguva yekuti sadza ndaikundikana kuti ndidye sadza but ana sekuru vaimanikidzira kunditsvagira matemba ekuti ndidye sadza wokuti mukaka wokuti ndinwe kuti zvindibatsire. Uye inini ndinetori nedambudziko rangu randakabva ndinaro panze reurwere rekuti ndinoshandisa inhela ndine asima. But izvezvi ndikangosumuka kuti mushonga wangu wapera ndikangoti ndiri kuenda kuna sekuru nako kuti sekuru ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo mushonga uye wapera chigaba ichi unotoita kunge wanga wakatengwa kudhara. Nyangwe ndiende kusipo kogomano mano unotoita kunge wanga wakati sipo yakatengwa kudhara. Saka ndiri kuti ndiri kugara zvakanaka ndiri mukati mejeri. Handina kuti ndinganyepe kuti ndiri kushungurudzika nekuti vari kundichengeta zvakanaka uye vari kundikansela uye vari kundidzidzisa zvakawanda ndiri mukati mejeri. Zvimwe zvamutsanangura muchiti pamakaenda kumutongwa makanomira mumamara kungari mudzimai wacho. Yes. Aichikudii mudzimai? Aitaura kuti mombe yakabiwa. Aiti takangoona mudanga musisina munhu. Ko murume wacho haana kunzi here murume wako aripo? Murume akataurwa iye murume aitotumirwa mapurisa kuti akwanise kubvira akauya mudare haana kubvira akauya mudare. Ndakangotongwa mukadzi ari ndiye akangomira mudare. Mapiwa 9 years muri mudare makanzisa? Ndakangoona kuti kuzviuraya kuri nani nekuti 9 years
makore andaikadzika nawo nehistiri dzandainyatsonzwa kuti kujeri kwakaoma ndakanyatsoona kuti handikwanise enda handikunde. Ine ndiri munhu akakurira kumamusha asingazive zvakawanda. Ndaiti ndikaona uniform, ndikaona ana sekuru vakapfeka uniform, ndaifunga kuti kwandiri kuenda kujeri kunongosvika ndichiurawa. Maitongoona vari vaurayi? Ndopfungwa yandaivaisa ndichitoti vanhu ava vanogona kusvika vachindiuraya. But ndichisvika vakandipara mangwana nekuti vanhu vakasvika vachindigadzira vachindidzora kuti dzoka apa tikugadzirise mashango. Ezvinezvi nhasi ndinotongori navo ndinongorarama navo. Muri ndazva muchiti mbi yakanga yakutosenda mazwi ekuti kutofira ikoko vanzwa makore. Ichokwadi. Madzimai maviri aya? Zvanga zvakamira sei? Vaiuya here kumakoti? Vakauya here kunoku vari kuuya ruzokuona? Kukoti vakauya. Kunoku kuuya kwavo vakuuya mushure mekuti vaona kuti jeri raakupera ndiri mupenyu. Mashoko aya vaitaura aya akashaya basa. Saka izvinezvi vaakuuya. Muri kukoti makaona here mukana wokumbotaurira? Kwete, handina kubvira ndaona mukana wokutaura naye. Saka mashoko aya aizongosvika kunoku? Mashoko aya vaigona kungotiwo kana kuti sekuru wangu ari kundivhizitira ndiye aingouyo achitaura kuti avakadzi vako vari kuti zvakati. Apa mbondi vakadzi vangu vese vari vaviri vanake chaiko? Ichokwadi. Handei pamadzimai mainzwa sei? Ndairwadziwa. Pamainzwa mashoko aya? Ndairwadziwa. Ndaitorwadziwa. Ndaitofunga kuti asi vakatotorwawo nevamwe varume iri kuzondidai kana kuti asi ndivo vandigadzirira nyaya iri kuti ndiuye mujeri. Asi maitodzidzana zvakanaka? Zvakanaka. Mapinda tozoti sekutaura kwamaita mukati ndakatomborwara ndakushaya kuzoti ndinorarama here ndiri muno. Apa maingofunga mega? Ndaifunga ndega. Makagara muchikona muri mega nokuti ndapamwe ndichangonzwa ndakunzi chiuya tikuurayi, chiuya kashamwari sadza rako rine simendi. Ichokwadi. Mugere mukona ndiani kana kuti wekutanga akauya kuzoti mazhamba shamwari zvakutoona inini kunoku ndagara ndane nguva yakadai. Siyana nezvekufungisisa izvi. Vana sekuru vasati vaita zoti munenge mune dzimwe shamwariwo dzinenge dzakatombokukanzelai muchiti uyoyo zvaari kutaura ndezvizviko. Ndatongomirira hangu zuva rangu rekuti vana sekuru vaizonditora nditese ndife zvangu. Akatanga kuti aiwa shamwari zvinoitika yakatambika shamwari jeri rinopera kana muchikurangarira first munhu akauya kwamuri. Ndine mumwe murume anonzi Ruben Mapranga. Ndiye akanditora achindionesa achindisa padhuze achinditsanangurira kuti usanyanyofungisisa. But handina kukwanisa kuzviteerera nekuda kwokuti ndaitongoona kuti uyu musungwa munhu ari kutongondisimbisa. Ende nemasimbiro anga akatoita ndichipinda mujeri ndaitongotya ndichitoti pamwe ndo vanhu vacho vanotobata vanhu vachiurava. Umwe pamwe ndo vanotumwa? Saka ndakatongoona kuti hapana chandiri kuudzwa. Ndakatanga kutozozviteerera ana sekuru vauya. Ana sekuru vakunditsanangurira achititi tiri riapo tinokansela vanhu kuti vanhu vagare zvakanaka, chinenge chanetsa munouya kwatiri. Ndikatonyatsoona kuti ava izvinezvi ndo vanhu vakutondibatsira uye ndo vandogara navo. Ndopa ndakatanga kuzvibatisisa. Ukatozoti zvino Zimbabwe Prison Correctional Service yakaisa danho rekuti vanhu vashanyirwe vasingaonekwe ma2 minutes ma5 minutes taimbotakati iko zvino maane svondo rese pamafamily week paya vachiuya vachikuonai, hama dziri kuMarirangwe, hama dziri kwaMurewa dzichiwanawo mukana wekuuya kuzokuona. Vari kuuya here pamafamily week hama neshamwari iko zvino vakuona kuti mukomana ari kutorarama zvakanaka ari kuchii? Vari kuuya. Vari kuuya kuzokuona. Vakagamuchira sei? Vakafara panguva yavakanzwa kuti ndaakubuda. Mazana nenguva yakareba sei? Ndasarwa nemwedzi nehafu. Saka iko zvino madzimai paakanzwa 9 years paya vakazoziva sei kuti aiwa iko zvino baba vakazombobvisirwa vasara nemakore akadai vapamwe vekuda? Vakaziva nekuda kwomukoma vangu vakauya ndichivatsanangurira ndo vakanovaudza. Tozoti kune hama neshamwari nemashango vekuti vakauya mukati mefundo tinoona zvakare vabuda vadzoka zvakare. Chingava chii chamunofunga kuti chiri kukonzeresa kuti hama neshamwari dzikabuda dzikapinda dzobuda zvakare? Ndinoona sekuti vazhinji vari kuenda vachidzoka. Ndinoona sekuti vemadhiragi mumwe wacho anenge asitorina kana pekugara. Saka munhu wekuti paari kungoenda ari kungoita semi-street kids. Saka kuti asiye kuti handichaba zvinhu zvinonge zvichitorema nekuti munhu anenge achitoona kuti ndonzira inomuraramisa.
ndo maonera ndakaita pamadzokera vanenge vachiita. Atingati here nharaunda ine chekuita nekudzoka kwekuita amai shamwari kati munharaunda mune vanhu vakawandisa. Nharaunda ingazonangana neni mazhambe chete ndiri wani. Ko inodii kunanga vamwe varimo munharaunda. Inauya ndinoona sekuti vanhuwo vekuti vanenge vasina pokugara kana kuti mabasa ekuita ndo panenge pasina. Uye vakauya muno mujeri kuti vaite mabasa anenge achinziitai, ndoona sekuti vanogona kumakundikana semaitiro andiri kuita inini. Ndakapiwa mabasa ekuita, saka muchiona ndakagara mumiti kudai. Ndinotodada nevanhu vakandiita kuti ndiite miti. Ndinovaona sekuti ivo ndo vana baba vangu pari zvino, vanhu vakandidzidzisa zvavakandidzidzisa. Ndinoda kunzoti komukoma mukuti garisa mumiti kwakanaka here? Inhau yechikoro, kudzidza ruzivo randakawana mukati mejeri, nekuti panzi ndambotaura nayo kuti ndaita zvekorokoza. Asi zvekorokoza handina kuona zvichindibatsira, nekuti sekuru vachinditora vachindiudza nhau yemiti vakanditi muzukuru ngatiitei miti. Vakanditi tunotora mapepa aya toita miti ndokutengera inesi zvandinenge ndakwanisa kutenga ndichiisa apo woita miti tichitengesa. Nanhasi izvezvi miti inongotengwa nekuda kwokudzidziswa nana sekuru parapa vanondibatsira zvakanyanyisa. So far pamiti ndazvanditi vani inotombotengwa ichibuda. Pamaprojects amuri kuita akubatsirai zvakadini muchiri muno mukati memusoro? Ndibatsira zvakanyanyisa, nekuti kumashure ndamboti ine hama dzangu dzakatotangawo kuuya nekuda kwokuti vanzwa kuti ndiri kubuda. Vana sekuru kazhinji vakatengesa miti vanotonditi uri kuda chii, ndotsanangura chandinenge ndichida, vobva vanonditengera. Dzimwe dzenguva vanongoerekana vatongondivigira. Dzimwe dzenguva vanotonditi uya usaine bepa kunoku kuwarendi, taisa mari yako kupi kuwarendi. Ndeyei mari yamaisa kuwarendi? Imari yemiti. Imana sekuru ndiri kujerika ini, ko mari yamuri kuisa ndeyei? Zvikanzi tinoda kuti iwo ukabuda jeri usadzoke unoita zvinhu izvi uwanewo pekutangira kana uchinge wabuda. Zvinhu zvavanogara vachindiudza nesine nguva. Saka sofa muri mutomboi pakati magunanzi pavari kuya kumafamily week? Mhuri painotoya kumafamily week, sekuru nago family week yatabva vakatonditengera huku nagogo manomana. Mhuri yangu ikatodya huku yacho yakatotengwa mujeri nababa. Ivo vakatodzokera ine yavo mari tikatokwirai bhazi. So kugara kwandakaita kudai so ndinototenda vanhu vavo kuti dai varega kuitira inini ndiri hwani rudo rwakafanana neiri, varamba vachiitira mumwe nemumwe rudo iri, nekuti inini ndasina kuti paupenyu ndingasangane nevanhu vane mwoyo yakadaro. Ndakatanga kuzvionera mujeri munonzi munouraiwa vanhu, munonzi munodyiswa vanhu simendi. Saka zvinhu zviri kutondikadzawo kuti sei vanhu vakaisiwa kunhu kunonzi kujeri vachiita mwoyo yakadaro. Machitokurawo sezvamataura zvesimendi nezvekuuraiwa vanhu, taitongonzwa zvichinzi munhu akabuda mujeri haite kana 2 days anobva aita anobva afa. Tida kunzwa kubva kwamuri musiyano wemajeri maviri aya, richiri Zimbabwe Prison Services isati yani correctional pakati apa. Musiyano wemajeri maviri aya imimi rerera mainzwa riya rekuuraiwa kwevanhu neiko zvino makurarama muri mukati muno. Musiyano wamuri kuona pamajeri aya? Musiyano wandiri kuona pamajeri aya atainzwa aya achitauriwa. Inini izveso mandiri kurara mwandotumba mangu mandiri kurara mujeri. Ndiri kurara pameti. Pamattress. Kudhara ndainzwa kuti kwanga kune timagumbezi timwe tekuti tanga tiri teredi, tekuti hanzi tinenge takazara inda, hanzi inda dzaita kudiriwa. But so izvezvi inda yacho chitori chirungu, ndikatoiona ndinotoimhanyira kuda kuiona nekuti handizivi. Tinopiwa zvese mishonga yekufirita kuti mugare zvakanaka, sipo dzokuwaisa magumbezi, kuklina matinorara mumba medu. Saka ndiri kuona sekuti pane musiyano. Sadza redu ratinodya kubva ndichiuya pajeri ndinotoona rinotoongororwa, kunotorino vakamirira kutarisa kuti sadza iri rakamira sei, vanototanga varidya. Saka sadza ravanotanga vadya ivo handioneri rine simendi, harioneri rine chakaipa. Saka zvinhu zvandinotofarira kutoti zvinhu zvachinja. Asi kufara kwangu hazvireve kuti ndiri kufarira kuti ndikabuda ndozodzoka, kwete. Ndiri kufarira machengetero andiri kuitwa nekubva kuRihabho nevakuru vejeri. Ndiri kuzvitenda kwangu. Ndezvamutsanangura zvekuchengetwa kwemiti.
panere emamwe maprojects amukuita sofa kana kuti mamwe ezvimwewo zviri kuitwa pano takatarisana nenhau dzemari yepetichinotivitisa? Ya, ndine imwe ndinosona bhutsu futi ndiri pano. Panze handina kubvira ndakasona bhutsu, asi ndakadzidziswa pano ndikatanga kusona bhutsu. Ndikadzidziswa pano kugadzira iyo miti yandoramba ndichidzokorodza nhasi. Ndakadzidziswa kuigadzira. Ndakutoziva kuti uyu muti uyu unogadzirwa sei, uyu muti uyu unobhadhwa sei, kurikidzana nasekuru. Ipapo pa uyu muti unogadzirwa sei, uyu muti unobhadhwa sei, kune mumwe munhu izvezvi ari kuda kutanga mabasa emaoko, asi ake mukati nosungwa zvichida ari kumba, anogona kutowana ruzivo kubva kwamuri kuti aiwa, kana uri mupichizi, kana uri mugwavha, kana uri wakati unotanga uchidai zvichida, anogona kutobatsirika nekuda kwekuti iko zvinhu takuona kuti vanhu vakawanda zvinhu zvakawanda vakutodzidza kubva kune vamwe. Vamwe munongoenda pasocial media wobva ataipa kuti chakati akutoona munhu akutoita. Imi munogona kutoita mudzidzisi wemumwe munhu makagara ipapo akatodzidza kuti wasaka mugwavha wandiri kuisa ndakadai unofanira kuitwa so. Ramangwana rake rinogona kutozojeka kuburikidzana nemi zvakare. Mungatisanangure zvida mugwavha, zvida mupichizi, ndiri kuona miti yakasiyana-siyana wamungangoda kutiudza kuti aiwa, kana uchida kutanga muti uyu, kana uda kudyara muti uyu, zvinofamba so zosvika tati aiwa taakuburisa muti uyu wakuda kutengeswa. Ya, ndokutsanangurirai, tine mugwavha uri apa. Mugwavha wedu uyu uri apa uyu, kana tichiutarisa kudaira ndewegreen, but vana vauye nendeve red. Pambeu yedu isisu tichitanga kunesa mugwavha uyu wedu. Sisu tine manyowa tinocherera gomba. Tacherera gomba, vamwe tinoti compost, handiti taisa manyowa imomo. Manyowa iwayo ndo atinotora isisu, totora nesi yedu tonesa. Kana tanesa tine mazuva tinotarisira kuti magwavha aya anobuda, handiti, but tine nguva futi yekuti munana Juni muno tikanesa magwavha aya anogona kudonza mwedzi nehafu kuti abude, asi nguva yekupisa tikanesa togona kuita 2 weeks tinenge taane magwavha anenge ari panze anenge abuda. Saka isusu tiri kuti zvoni pamugwavha uyu wedu maakutora imimi kuti munodyara kumba kwenyu. Mugwavha yedu isi pano tinouchika zvokuti pa 3 years unofanira kutanga kubereka. Mugwavha yedu isi panapa maitiro atinoita nemadzidziro atinoita, tine mauchikiro atinoita, tine mishonga yatinoshandisa pamusoro pemagwavha aya, tinospreya. Tine mumwe futi yakafanana nemuuyu iye inotibikira mahewu iye tinogadzira futi panapa, asi iyoyo tinoipa 7 days, nyangwe nguva yechando, nyangwe nguva isiri yechando, tinongoipa 7 days inongobuda tichingogadzira tiri panapa. Aiwa, tinotenda kuti andizive kana mune mashoko, kune vamwe kozvino vatori mubishi kuda kutenga mombe sematengera makaita inongoratidzwa bhuku kunzi ashama ndiri mombe yandiri kumhanyisa, ndiri mombe yandiri kutengesa, vasina kusainirana pasi kana kuti vasina kuenda kana kumapurisa kuti mombe iye inyatsokuleonza aiwa shuwa ndeyake zvekufamba zvakadai. Mashoko enyu ekurudziro kuhama neshamwari dzakatarisana nemhosva iyi ndeyekuti kudini? Kurudziro yangu ndeyekuti mombe pari zvino vasi kuda kutenga mombe ngavarege kutenga mombe kana munzira kana pashopu kunzi mombe dzanzi dzakasungirirwa pamashopu, nekuda kwokuti mombe inoda mupurisa anokiliya, uye mapurisa acho anotoda kutarisa kuti uyu mupurisa ari kukiliya ndewechokwadi here kana kuti haasi wechokwadi, nekuti mapurisa mazhinji ndo ari kuzotinyudza. Saka inenge ichida kutotarisa. Motoenda futi kuna sabhuku wenharaunda anofanira kutoziva kuti mombe iyi yatengwa, uye yatengwa mari, eiwana bepa raanosara naro rinenge vakanyorerana rinodudza kuti rinenge rine umbowo. Aiwa, tinotenda mukoma. Handizivi kana paine chamungade kubatsirwa nacho dambudziko ramunaro rourwere asima, chamungade kubatsirwa nacho muri Zimbabwe chii? Chandingade kubatsirwa nacho padambudziko rangu ini kuwana mushonga yakakwana kuti ndikwanise kubatsirika, nokuwanawo zvinodziya zvakafanana nemaworksuit kuti pandinenge ndichiitawo basa rangu rinenge ndichidziirirwa, nekuti handitotenderwi kubuda kusenda kuti ndibude
ndisina kupfeka juzi ndototenderwa ndibude ndakapfeka zvinodziya kana sekuru vanotondipopotera uda kuenda kusina zvinodziya ndotodzokera vatondipfekedza zvinodziya ndozouya kuno saka ndokumbirawo kupfeka zvinodziya nemishonga yacho yandinenge ndichitenderwa nje ndishandise ndoyandinenge ndichida mazara nemwedzi nehafu njimubude mukati meusungu zvamungade kuti Zimbabwe Prisons and Correctional Service makora magapani vakubatsirei nazvo kuitira kuti zvekudyarwa kwemiti izvi zvekusonwa kwebhutsu zvisasarire pano muchibuda gedi zvamungade kubatsirwa nazvo chii achandingakumbire kubatsirwa kutengerwa magambutsu nematrei ekunesa nekuti mukatarisa ndiri kunesera mumasaga munesi yedu nemapokets ekuisa nekuti pamwe pandotengesa mumwe anonditi bepa rakura bepa radii saka ndichikumbirawo mapokets ayaya nemariwo yekuti kana ndichinge ndabuda ndikwanisewo kutanga start inosvikawo kana zvekuma 2000 kuti pamwe ndingakwanise kubatsirikawo kana ndabuda nekuti handina rimwe basa randokwanisa kuita semunhu anozarirwa saka basa rinorema kuti ndiite handikwanise ndinototenda kuno kujeri kwandakanzwisiswa nana sekuru vakandipa basa rakareruka kuti ndiite saka ndokutaura kwangu kumakomba ndandiri munhu aimirirawo kungonzi chimupampamu chiye chokushandiswa chokunzi unonzi sunda bhara uendapo chimhanya unobika sadza ndichizama kuti ndiraramewo ndiri munhu zvangu anga asingapinde pasi pemaini zvokupinda pasi chaizvo ndaanga ndisingapinde mashoko enyu kuna mama muridzi wemombe toimboti hamunozowana mukana kutaurirana zvichida kukoti zvichida kudii mashoko enyu kumunhu wekoti zvida muchanosangana zvakare kuti kucommunity ichokwadi tinonosangana ndinoti Mwari ngavaite nyasha uye ndinoti haisi mhosva yavo nekuti ivo havana chavaiziva endi pakaitika zvinhu zvavakanga vasipo ndinotovanamatira kuti vave nerugare rakanaka kana vakandiona vasave nekufunganya zvizhinji zvakanyanya vandiregererewo nekuda kwokuti ndakatenga nekuda kwokusaziva kuti chinhu hachisi chemunhu anonditengesera saka ndinotovanamatira ndichitoti dai Mwari avaitirawo nyasha vave nerugare rakanaka tinotenda ngomari vainikusiyei mupedzese basa renyu remiti chida tinoona kuzokanganisa imwe unozoti machida kudiridza miti yangu na 10 iko zvinodzatoo 11 chirega ndichitoregera ndozozviona mangwana sirega ichikusunungurei muite basa handingadaro nekuti ndinemi chaizvo nekuti kuuya kwamatoita zvichireva kuti vana gogo rana sekuru ava ndo vatendera nemanzwisisiro andinoita nyaya igogo ivava muri kuona ava apa ndinoswera navo kubva zuva richibuda vachinditi itaizvo wadyei saka ndinototi ndaamai vangu neimwe nguva saka ndinofanira kunge ndichiteerera ndichinzwisisa kuti ko chii chingange chichiitika mukati mekurarama nokuti penyu wandararama mujeri watodarika ndine hama dzangu wandaitwa nevatohwa ivava ivava vanonzi gogo manomano vakatondiringa nezuro vachitonditi pari zvino muri kuda chii mushonga unawo here ndikatoti mushonga gogo unenge uchirimo zvikanzi handira kugara ndakatenga ndikatoshamisika kuti vada kugara vari vakatenga saka ndiri kutoona kuti rudo rwavo ndo rwandinogona kunge ndichizochengetawo ndaapanzi mashoko kuna gogo manomano nevamwe vese kuchengetera ndingonzwa murungoti nyingi ndinongoti sekuru nagogo gomanomano kulwekakoto nevamwewo vandinge ndisina kutaura ndinoti Mwari vakuitirei nyasha rudo rwamakandiitira kubva ndichiuya pano kana Mwari andichengeta ndichibuda ndiri mupenyu ndinotiwo dai Mwari avaitira zvitafutafu nekuti ndiri wenyama anotonga ndiMwari handina zvizhinji zvandingagone kutonga mavari asi ndinongoti Mwari ngaavaitire zvitafutafu nekuti ndiri kurarama nekuda kwavo handina kumwe kutaura pavari ndofunga vana gogo nana sekuru vataurwa pano mukoma vane kutenda kuti pasina hama idzodzi ndodzatoo hama dzangu chaidzo vamwe vakatoti zvapiwa 9 years hatifunge kuti mukomana achadzoka ndifunga ndokutopera kwamukoma ndifunga manzwa dambudziko ravainaro munhu anorarama neurwere
asma anogona kukwira zvinogona kuitika zvakasiyana-siyana, asi hama dzavo dzepano ndedzekuvatarira kuti vapfeka zvinodziya here, mishonga iripo here, vadya here. Ungazode imwe hama yakaita sei kukunda hama inoziva kuti mumwe wedu nhasi amuka zvakadii. Unogona kutoshaya hama yako chaiyo yeropa inogona kuti ko nhasi wamuka sei, asi neighbor yako ichiona kuti aiwa mumwe wedu amuka zvakadii. Unofunga manzwa mabasa emaoko ari kuitwa pano ataurwa namukoma amajambe vakati aiwa inini sofa ndine zviviri zvandiri kutsigira kana kuti zviri kundipa chouviri ndiri mukati meusungwa. Kana hama dzangu padzinoti mafamily week ndine kufaro kuti aiwa kana vana vakatodyawo huku yandakatenga nemari yangu yemabasa andiri kuita ndiri mukati meusungwa, kusona boots, kuita zvekudyarwa kwemiti zvichindipawo cheuviri. Kana kuine vanokwanisa kubatsirana navamazhambe vataura kuti ndane mwedzi nehafu kuti ndibude mukati meusungwa, manzwa zvavari kuda zvinokwanisa kuti ramangwana ravo rigovawo rakajeka. Munhu wekuti akwanise kuita mabasa akaoma anokwanisa kuti urwere hwavo hunogona kuzosimuka, asi kana kuine vanokwanisa kuti aiwa ini ndokwanisa kuvapa maplastics avataura, ndokwanisa kuvapa mishonga, ndokwanisa kuvapa maseedlings ekuti ramangwana ravo rigova rakajeka. Munhu ane madzimai maviri ane vana vake 4 vanoda kutarirwa ana baba. Tiri pano paZim News TV, tiri kuno kuChinhoyi Remand Prison, tinoti chisaka. Iko zvino vatagara navo ndivo officer in charge pano paChinhoyi Remand Prison. Saka taiwa regai hatingabve tisina kunzwawo kubva kuvaridzi vemumusha kuti vari kugara sei nehama dzedu dzikurarama dziri mukati meusungwa. Regai tinzwe kubva kwavari kuti vari kurarama sei nehama idzi, uye zvakareruka sei kana kuti zvakaoma sei kutungamirira hama dzinenge dzapinda mukati meusungwa nekuda kwemhosva dzakasiyana-siyana. Efu makadii? Tiripo zviri makadiwe. Aiwa tiri nani, ndingade kuziva zita rizere kuti iko zvino ndataura nachief. Okay, ini ndinonzi Chief Correctional Officer Frank Nago. Ndiri acting officer in charge Chinhoyi Remand Prison. Tinotenda nekugamuchira pamusha wenyu weChinhoyi Remand Prison. Aiwa kane, so tinofarawo nekuuya kwenyu. Aiwa tinotenda chose. Ndifunga atatenderera tichitaura nehama dzedu dzikurarama dziri mukati meusungwa, vachitsanangurira magara avari kuita, mapindiro avakaita, uye basa rakanaka ari kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kuvandudza mabasa emaoko avari kudzidza marehabilitation activities akasiyana-siyana. Saka taiwa tingabve pamusha pevanhu tisina kuona baba kana tisina kuona varidzi vemusha vachitsanangurirawo kuti hama idzi mapindiro adzinoita, pane maprocesses here anoitwa zvikatiti aiwa munhu akuenda kunogara ari muklasi yakati muklasi yakati kana kuti. Saka tikade kunzwa kwamuri kuti kana musungwa achisvika ndezvipi zvinotarisirwa uye ndezvipiwo kana maprocesses aripo anoitwa kutizoti aiwa musungwa auri paChinhoyi Remand Prison. Okay, tinotenda zvikuru. Ichokwadi, musungwa paanosvika paChinhoyi Remand Prison pane maprocesses atinoita ekumadmita. Pane ofisi inonzi reception office, tofunga sezvamaunzwa kuti reception ndipo pavanogamuchirwa ipapo. Then vapedza kutorwa maparticulars avo aiswa in record, vanozoitwa handover kuna officer in charge. Officer in charge anozovaita inonzi admission counseling. Pa-admission counseling ndipo patete tichizivisa musungwa zvinhu zvaanogona kuzosangana nazvo ava mujere, uyezve tichimuonesa kuti kuuya kwawaita kujere it's not the end of life. Vakawandawo vakatombouya mujere vakabuda, vamwe vakatorarama upenyu huri nani kudarika hwavanga vachitori vasati vatopinda mujere. Iye ndo patomusimbisa zvekare kuti kana uri muno mujere usatya hako, nemaproblems aunosangana nawo feel free kuona officer in charge kana feel free kuona maofficers aunenge uinawo vanokubatsira. Chero warwara usatya kutaura chirwere chako, tine clinic iri muno unorapiwa upora. Saka those are some of the processes tinozovaita we classify them according to mhosva dzavo kana kuti according to masentences avo. Ndiyo process yatinoita kana musungwa achinge auya achibva kucourt. Zvozoti kune vamwe vanhu unomuka kugamuchira
kuti haiko zvinoda kutombogara ndiri mukati memusungo. Ndazomutsanangurani nawo yekuti mune ma-rehab officers vanokwanisa kubatsira hama idzi kuti dzidzokedzane pfungwa zvakanaka. Tingati vanotora nguva yakareba sei vanhu ava kuti vazoti haiko zvino akuita achiita zviri nani panguva yapinda angasiri kusvika siko zvino zvinenge zvakuita zvichiita. Ishokwadi pane vamwe vasungwa vanouya kuti kana apinda mujere zvinomutorera time kuti azvitambire kuti ndatosungwa ndakutogara mujere. Vamwe vachona vanotopinda padenial, but again tinovaita futi counseling. Tine department re-rehabilitation vanomutora kugara naye pasi votora naye time vachimukansela kusvika azotambira kuti hazvishuwa ndatova mujere, vachimuudza jere inopera kana iri sentence yauri kupika inopera. Vamwe vaitongwa ma-30 years, vamwe vaitongwa ma-40 years, but vakangopika jere vakapera. Then vanozopuwa zvekare spiritual support. Tine department rechaplain vanozovapawo spiritual support vachivanamatira nekuvaverengera shoko raMwari, vachivadzidzisa zveupenyu, vachivadzidzisa kurarama zvakanaka. Even vari mumujere imomo vanotori nemamwe macourses avanotoitiswa ana theology zvinovabatsira kuti vatozotambira kuona kuti zvishuwa ndatova mujere asi hakusi kupera kweupenyu, ndichangopika jere rangu ndichabuda, kana kuti ndichangozobhadhira bhero rangu ndichabuda, nyaya yangu ichangozopera, still I will end up ndava munhu waari free. Asi ndapi matambudziko amuri kusangana nawo maererano nekugara kwamunoita nyama dzemukati memusungo? Ndingangoti ma-main challenges atinosangana nawo pavasungwa inyaya yema-visitors. Vamwe vachona pavanopara dzimhosva payapa vanoparira dzimwe hama dzavanogara nadzo kana kuti shamwari dzavanogara nadzo. Saka vanenge vaine bitterness zvokuti vazouya vachimuona havauyi. Saka zvinokonzera kuti musungwa dzimwe nguva anogona kutopinda padepression because anenge akufunga kuti zvino hama dzangu hadzichandidi, pandichabuda ndichazonoita sei. Saka ndo mamwe machallenges atinonyanya kusangana nawo iwayo, zvokuti musungwa akadaro iye anenge achitoda help yakanyanya. Pamwe dzimwe nguva anenge ane zvaanenge achidawo kushandisa mujere zvinenge zvisingawanikwi kuno, zvokuti hama dzake dzogona kumubatsira, but hakuna munhu akunenge kusina anouya. Ndo patotozopedzisira takuita chipini toona kuti musungwa wachona angabatsirika sei since asina anouya kuzomubatsira. Vamwe vanenge vachida kuita ma-appeals, vachida kutsvagirwa ma-lawyers, but anenge achiti mari handina. Deno hama dzangu dzichiuya dzingade dzichitibatsirawo nekuita ma-appeals, kutsvagira lawyer kuti ndiite ma-appeals kana kuti tindimirire panyaya dzangu, but hadzisi kuuya. Saka ndo patozoitawo chipini takumudza kuti unogona kuita even appeal uri muno usina lawyer. Tine ma-officers, ma-appeals officers vanobva vapindirawo votomubatsira, asi but otherwise it's a big challenge because vazhinji vachona zvinovatorera time kuti vabvume kuti ndinobatsirikana. I think ndo main challenge yatinosangana nayo. Zvakaoma zvakadii kana zvakapfava sei? Ndaona pano pane madzimai zvakare, pane varume zvakare. Zvakaoma zvakadii kana kuti zvakapfava sei kushanda kana kuti kugara nehama idzinge dziri mukati memusungo? Zvozoti varume kunyanya ndo vatinotongozoti vanotinetsei pane madzimai. Zvakakurerukirai zvakadii muri pano pachimwe prison? Ndingakuti isusu sebasa redu tatongozvijaira, hachisisiri chinhu chekuti tingati chinotiremera. Kana tichitori navo ndo mhuri yedu iyoyi. Mararamiro andinongoita nemhuri yangu kumba ndo mararamiro andinongoita navo chero vari pano pacheri. Mabatiro andinongoita vana vangu ndo mabatiro andinongovaitawo ivo. Saka it's something chisingatinetsi kuti nditi ndingatoti ndinonetseka kuti ndatambura kuti vana ava ndogara navo sei. Saka hachisi chinhu chinotiremera vasungwa. Ivo vanototitorawo dzimwe nguva, vamwe vanototora sana baba, vamwe vanototora semabrothers. Vamwe vachona vakuru chaivo unova vachitoti akakuudzai kuti hakuna sekuru vadiki ndiani, muri sekuru vangu, asi uchitoona kutoti munhu uyu nditori zera rasekuru vangu. Saka tinorarama tichiita kunge titori mhuri chaivo. Saka handioni paine chinotiremera. Saka ndeapi mamwe ema-rehabilitation activities anoitwa pano pachimwe prison? Tine ma-rehabilitation activities akasiyana siyana.
sometimes rehabilitate ma-inmates edu through music. Tinoincorporate band redu, tine band redu rezPCS Mashonaland West Band. Vanopindira vachitraina ma-inmates madances, even kuridza ma-instruments. Tinotori nemumwe musunga itombopota achiti kana vachienda ma-events kana ma-state events aya vaitoenda naye achinorova ma-drums. Ndoma some of ma-rehabilitation activities atinoita. Ndofunga pamasvikawo muchitenderera zvekare maona garden redu zvarakaita. Tine agriculture. Vanodzidzisawo vasungwa kubva pakutanga, kubva pakugadzira mabeds, kutanga pakutimba chaipo, kugadzira mabeds, vachidzidzisiwa kuti garden inofamba sei, munodyara sei, nesara yenyu munoita sei, all those things. Vanenge vachidzidzisiwa ndimamwe ma-rehabilitation activities atinoita zvekare. Tinana welding, tine even car wash, vachidzidzisiwa zvekare kuti mota dzinosukwa sei, kana uchida kuzoita car wash yako unozvifambisa sei. Zvese izvozvo need to mention but a few. Tinotenda nebasa rakanaka rikuitwa pano. Ndaona zvakare kunzoko kune madzimai varikuita pakamani, varikubika varikuita zvakasiyana siyana. Muri kungotora vanasekuru nambuya here mausazidwa vari kwanisa kutenga chikafu kana kuti mukushandidzana zvakare necommunity yemuchino? Pakamani iprogram yemadzimai inobatanzira madzimai ema-officers, yobatanzira zvekare madzimai ema-female officers, madzimai ema-male officers, then yobatanzira zvekare ma-spouses ema-female officers. Saka kana vachiita business ravo rekutengesa sadza, rekubika sadza, vachitengesa sadza, havangotengeseri chete kuma-officers chete, but vanotengesera community yese. Panotori nemamwe ma-government departments yokunana education, vamwe vanotobva as far as hospital vachiuya vachitozotenga sadza pano, vachitoitira lunch yavo pano. Saka hatilimiti kuti ndiani auya kuzotenga sadza pano. Wese anongofira chero munhu ari kupfuura angozvipfuurirawo zvake akangofunga kuti ndikandikone paprison nditenge sadza papakamani, anotongouya achitenga. Hatina vatinosarudza kana kuti vatinolimita kuti vakati ndo vatoda, vakati hatidi. Even tinoziva kuti kune vamwe vana vaya vari kumauniversities nemacolleges vanokwanisa here kuuya kuzoita ma-attachments avo pano, zvichida ndevewelding, zvichida ndeve vanobata nezvekuma-agriculture, vamwe ndevechi, vanokwanisa here kuuya kuzoita ma-internships avo pano pachimwe irivati. Zvakanyanyisa. Vanouya kutotaura kwandiri kutoita izvezvi. Tine about 2 ma-students anotori pa-attachment. Mumwe ndewe should be Great Zimbabwe University, kana ndisingakanganisi, then the other one it should be NSU. Vanotouya vachiatachwa pano, vachidzidza zvinoenderana nemacourses avanoita. Even kunana agriculture vanotouya futi vachiatachwa ma-students from different colleges. Tinoreceive vakawanda. Kutanga kwenyu kudyidzana nezvikoro izvi mauniversities aya, pamakatanga zvanga zvakaoma sei? Vozozoti vanhu kuassociate kazhinji nejeri, because vanhu vachine muono wejeri rekare risati rane correctional service, naiko zvino pane musiyano kuti ZPCS. Kare muchatanga kuti aiwa tinotokwanisa kushandidzana nemi venharaunda, uyai muruke, uyai mutenge sadza, uyai vana ngavauye kunoita ma-attachments avo. Vanhu zvanga zvakaoma sei mutanga kuvaengeja vane nharaunda kuti muone kuti aiwa ma-inmates vanhu vakatongofanana nemi, uniform chete yasiyana, kuti ava vari kuno munoenda kumba munoita zvakasiyana siyana, asi tese tiri vanhu. Zvanga zvakaoma sei kutanga kuvaengeja? Kutanga kuengeja vanhu vekunze at first chinhu chaita kunge chakati omei, but as time went on vanhu vakazoenda vachinzwisisa, because vanhu vaifunga kuti jere harikwanisi kuassociata nemamwe ndingati kana kuti mamwe ma-entities kunze kana kuti nevamwe vanhu kunze. But patairamba tichingoengeja mamwe ma-stakeholders vaiva vachitibatsira, even vachizotibatsira even kudisseminate information kuti kuprison kunoitwa zvakati.
munokwanisa kuendawo kunodi kunengeta navo even kana muchida mapartnerships you can go to prison. Saka vatinoita nawewa watenge tangoita nawewawo vanoendawo vachitaurirawo vamwe vaya wotozoona vamwe vakutouya kuti takanzwa nanhingi kuti muri kuita zvakati naye isusu hatingakwaniwe here takutomuincorporata takutoenda zvakadaro. Asi at first zvaita kunge zvinhu zvisingagoni kuitika. Tiri kuona zvakare tichipendera, tiri kuona zvakare kune hama neshamwari dzekuti sekutaura kwavanoita kuti hadzina vari kukwanisa kuuya kuzovashanira. Pane here zvamuri kukwanisa kuitawo kubatsirana nehama idzi dzinenge dzisina vakukwanisa kuuya kuzovashanira? Mumwe asi kutozikanwa kunzi ari kuno, vamwe vari kutonyeboota andiri kuSouth Africa, vanhu vangoti vamwe akaenda bhodha asi vasiri kutoziva kuti hama dzavo dzinenge dzichirarama dzinenge dzinosungwa. Vamwe vatoona mafoni nhamba, munozokwanisa sei kuzivisa hama dzavo dziri kunze kuti aiwa munhu wamutsvaga ari kuno, kana kuti zvinozofambiswa sei kuti hama dzikukwanisa kuzoita hama yavo iri kuno vozokwanisa kuita sei kubatsirana naye? Okay, ishuwa tinokwanisa kuvabatsira. Sezvandambotaura kuti tine department rehabilitation nedepartment rechaplain. Ivavo ndo vanoita basa iroro. Vakaona kuti musungwa uyu aita time yakareba asiri kuonekwa, vanoziva zvavanoita, vane procedure yavanotora kuti vakwanise kuenda kunoona hama dzachona, kuti vataure nadzo kuti dziuye dzichimuona. Vanoita vanonzi home visits, vachienda vachinoonana nehama dzachona vachitraya kuti vaumbe zvekare ukama hwanga hwaputsika pakati pehama yavo iri muusungwa navo. Sezvandambotaura paya kuti zveshuwa vamwe vanenge vaparira mhosva vavanenge vachigara navo kana kuti hama dzaanenge achigara nadzo. Saka ibasa rerehabilitation office, marehabilitation officers iyoro kuti vaite vadzoredzere zvekare ukama huya pakati pemusungwa nehama dzake. Zvimwe tikuona dzimwe hama dziri kuti dzikabuda dzodzoka, dzikabuda dzodzoka. Chii chamuri kukwanisa kuitawo seZimbabwe Prisons and Correctional Service kuitira kuti hama dzinenge dzabuda mukati meusungwa dzikwanise kunogamuchirwa? Ndoda kuti tiri kuona kuti matauro akuita kuti tisi kukwanisa kuzonogamuchirwa community, angava mafeminist ekutaura kumaita kuti vanenge vakavakanganisira. Saka kuti vadzoka manje kuti vazonzwisisa kuti munhu yachinja zizoisa zomboya futi zokuona kuti munhu wako wachinja here. Ndezvipi zvamuri kuitawo kuedza kubatsirana nemhuri idzi kuti kana munhu abuda haasi kuzokwanisa kudzoka, nekuda kwekuti mune manobatsirawo kuti paanenge akuda kunobuda okwanisawo kuti hama dzake dzizive kuti munhu akudzoka asi munhu aita sei achinja. Zvii zvamuri kuitawo kubatsira hama idzi? Alright, tine ma-awareness campaigns atinoita. Kazhinji kachona tinowanzokuita ma-campaigns tinotaimira kana kuti panoita ma-events. Kazhinji izvezvi kutotaura kwatiri kutoita izvezvi tinotori nemamwe ma-inmates vatoenda kune imwe event iri kubhanketi vachinoita vachinopa ma-testimonies about drug abuse. Saka ipo pavanenge vachiita ipo paya zvinoita kuti vanhu vavagamuchire, because matauro avanenge vachiita vanenge vachitoonesa community kuti no hongu takatadza hedu, asi hazviri kuti kana ndakatadza handishanduki, ndinoshanduka. Then maofficers edu zvekare vanotoedza futi kutsanangurirawo futi zvekare community kuti aiwa munhu kana akanganisa hazvirevi kuti atoshata, uya kwaita kujera hazvirevi kuti yatova mhondi kana kuti yatova mbavha isingagadziriki. Munhu wekuti anotogona kutozobuda akatozova chibatsiro even muupenyu hwenyu. Tine mamwe maevents zvekare akaita sana prison day. Ikoko futi tinoita futi ma-awareness campaigns akadaro ekuti tizivise community kuti aiwa ava vasungwa vanhu kana achinge akanganisa hazvirevi kuti haachanake, hazvirevi kuti atoshata zvachose. Anogona futi kutambirika bheki mukatogara naye akatozokubatsirai zvamanga musingafungiri kuti aigona kutozokubatsirai. Saka ndo mitro watinoita. Zvamungade kuti kana kuti mhuri yeZimbabwe izive maererano nejeri tichipendera, because iko zvino vamwe vanonzwa ma-awareness campaigns amenechiita asi vanenge vasati vane ruzivo rwekunyatsoziva kuti zvichida jeri riya rasiyana, vanhu vaita sei vanhu vasiyana. Zvamungade kuudza mhuri yeZimbabwe tichipendera maererano nejeri rariko zvino chii? Okay,
ndofunga regai ndimbodzokera kumashure kokuti ndofunga kudhara maiziva ichiri kunzi ZPS Zimbabwe Prison Service but iko zvino pava nekasika yakakawedzera kunzi correction. Kudhara ichingori Zimbabwe Prison Service vaikuti taingonyanya kufokasa nesecurity, rehabilitation neincarceration, kungoita make sure kuti musungwa auya kujere haabudi, asi techingoita marehabilitation activities aiitiwa. But iko zvino manje taakuti no, musungwa kana auya, yes, anoda kuchengetedzwa, anoda kurehabilitate, asi at the same time anoda futi kukorektwa. Pakukorekta kuya kunobatsira kuti even musungwa paanozobuda paya haazorambe achikomita maoffenses, because pakukorekta pane maprocesses anoshandiswa ekuti musungwa agadzirike. Tinenge tichinyanya kutarisa especially behavior change of mindset, behavior change, kuchinja character yake kuti ave munhu uyaya anorarama ari in line with law and order. Saka ndo zvinoita kuti zvinotibatsira kuti titi vasungwa vedu vasazoramba vachiita reoffend. Zvamunoonawo zvingadiwe kushandisa rehabilitation activities arikuitwa ese pano, zvamungati zvichida kudepartment rakati kokawanawo ichi neichi zvichida vasungwa vanogona kuvaonera mangwana rakanaka, zvikangowedzerwa pane zvagara zviripo kare zvinogona kutibatsira ehurumende. Alright, chandinongoona inini ndechekuti support. Tikawana support yakakwana tinokunda. Tikawana support pama-rehabilitation activities edu, tikawana support even pama-programs edu atinoita seZimbabwe Prisons and Correctional Service, tinokunda. Aiwa, tinotenda. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.